So guys, tatanga basa nasi kwamai mucha kwamai simba ndanajaira kuti mai mucha guys so izvenyu kwamai simba saka ndo raisi redu ratikula please machemarienzi ndokumbirawo nezita rajesu kuti mutisapotewo pano tikwanise kunge tichibikawo chikafu chemavolunteers nemabhiridha edu atikauya nawo pano kuti tinge tichidlawo raisi rana nemuto zvaro nekuti bhajeti yacho ndo pasina yekuti tinge tingera matomatoes kana kutoti maonyens zvakare saka tatongoti apa pa2 packets dzeraisi ndandinadzo ndakachengeta in advance yekuti katakuronga kwamaisimba ndotangirawo somewhere rather than kuti tongotanga kuenda totarisana vanoti kwamabhiridha chachalei kwamavolontiya acho achalei saka ndo zviripo izvi raisi redu ndoratadla nhasi for breakfast netii tsvuku obviously haingasiri something chatoti ungatoti ngadenda puwa tii nemukaka nekuti even kwamai mucha taingomwa futi tii tsvuku ne1 packet yedu yeshuga ndandinayo ne1 packet yemasamba ne2 liters 1 yecooking oil uyezve chihalf packet chehupfu chakasara kwataiva kwamai mucha takati hatingachisiye because ivo tatakavapa zvinhu zvavo saka takati tatora chatanga tikashandisa isusu chaiva pabhajeti yemaworkers ndo chatiri kushandisa panguva ino kuti tinge tichiwana chikafu chanhasi asi kuti ufu mangwana unozokwana yakati haukwani ndosaka ndati aiwa gandiwe kwamuri chikumbirawo kuti tapota tokumbirawo hedu mutibatsirewo kuna ava vanenge vada kutenga magorosari wozvonokolekta kuna naok kana kuna enrichads munokwanisa ngotibatsirawo zvakare nekuti panguva inoi takatoomerwawo saka maichikare chimbotaurai chinzvi iminenhle sihlobo zami masamarieni silapha nje sidla umgando engiphetheyo lo sidla urayisi omhlophe kangaka ongala ngitsho isobho kumbe amatamatisi le-onyeni into esizicelayo kini bazali siyacela kakhulu ngomusa namhlanje kulamayezi kuyakhiza but noma kukhiza umsebenzi phambili esikuthi Boramberi nebasa yikho esikutshoyo ngazo nezimini lezi ezakathesi silapha nje sihlezi ngaphansi kwesiphala losisishero elamthumayo ukuthi aze sincedisana laye lamabhilida ethu akhona apha labo makhelwane bakhona labo mama baphekayo lathi sasuka kuyapheka konamutsha namhla sinikwa abanye ababili bokupheka abasesincedisa ukusiphekisa lapha siyabonga kakhulu sikhala ngendlala bakithi into zethu ziyasishotela nje ukuba lalizusisishero ekhuluma ukudla kuseneli elakusasa sikwazi ukuthi sizalivuka njani sizatshona njani so siyacela ngomusa kaNkulunkulu ukuthi lisincede bakithi bantu benkosi masamarians lisincede kakhulu ngokudla konke akukho sidla into ezingayakhi umzimba irice engalalutho amabhilida kumele badle into eziyakha umzimba ukwenzela ukuthi bengezelela amandla siyabonga voice radzoke mayekela neflu mina ninyika kukhesa chikafu lexi dyaka irayisi leyi i basile haina supu but loko yi kuma dya hi kombela ka lava hi pfunako hi swona mi swi vonaka leswi mi hi pfuna xikafu xa hina sa xa ha eneli xitsongo xikafu na xitukeja lexi nga sala le ka mhana mucha leyi swilo swa kona swa ha endli kahle kusa hi la ku dya i petro ya hina ka a petro ya muzimba ku dya saka hi xo xikafu lexi dyaka lexi exitsongo ne tea ya ku tshuka i ya mhaka loko yi kumeka hi kombela va hi pfunako vasamariyeni mo hi pfuna ekambirhi na kesa mina mhani Maluleke ni kona laha ku veka ni swekela mabhirida andhawini ya hina ya ka Farai village hi ka mhana Simba na khesa leswi mu hi nyikaka swakuga hina rayisi hi gaka na mixo mara rayisi ya kona yi ta na yi rayisi ntsena hi hako swa ku chela na byona yi nga basa yoche a tea ya hina ya ku tshuka ya meleka ha khese ku haga vuswikoti lehebyo nga vona bonga swisile ngopfu
Maisimba, muri mubedroom here? Maisimba, taurai raisi yamarya payana kanditi. Taurai kuti maita basa masamariyeni vatangawo nhasi tanzwa tii nhasi tangotangawo kumwa tii nhasi taurai. Maita basa tatanga kumwa tii nhasi yezviraisiwo nemhuri yanguvo yechizukuru. Saka ndozvamuri kuona mashamariyeni. Uyu ndeuya asingaoni zvakanaka ane chimwana uyu. Saka vajira muno mumba kuri kunaya kunze uko. Saka vaona kuti kuzopinda naye kuchinaya kuiti vajira munomu tii neraisi. Chikafu chacho chinopota cheiti apo neapo. Ezvitamariyeni ndokumbirawo rubatsiro. Ndopamaisimba ndiri mumba. Chikafu upfu wacho ndeuyu nemunyu wacho salt. Tiri pano pamaisimba takushandira kuno vese vanondiona kumavidhiyo tiri kushandira kwamaisimba tichibatsira zvakare namaisimba ndiri umwe wacho vana maisimba vanotaura changana vayakhuluma taita maita basa omberai asikana taurai kuti maita basa tenda maita basa tenda tatenda sisherova uyedza kutaura izvozvo oti tinopa kutenda takumbira taurai muzoitira zvakawanda. Taura usanyara, taura musikana kuti maita basa mwakorera nekuti maita basa regai ndimutenderei mashamariyeni. Kutaura kwacho haanyanyi kukwanisa kutaura ari kupa kutendawo munhu asingagoni kutaura. Tinopa kutenda nezvamavaitirawo mazuva ranhasi. Vamwawo tii uyu ndowemwana uyu vamuri kuona nechimwana chidiki. Saka tinopa kutenda masamariyeni nerubatsiro rwenyu rwamaita. Maisimba, apa mati padhoo kana kuti mudhuru? Kupazika kupazika kuvharira mhepo apa pamuri kuona apa. Saka dhoo vakaisa kuti vavhare mhepo. Dhoo ravakangonongawo kuti vavharire mhepo, kuvharira mhepo apa. Dhoo ndeiri nembudzi kuti dzisapinda dzirya magwere avo. Iri ndo dhoo iri? Alright. Maisimba pane chipanga. Danga yatingari gora magwere alicheka.